Pamusoro yemakurukota amambo. Ndauyawo ndine nyaya yangu. Ndaigara munzvimbo yeVenisi Mine nemurume wangu. Saka gore rakapera muna August ndaiva nemari yandaiva nayo mumba 600 US ndichida kuenda kunze kwenyika kunoona. Saka aida kutora mari ndohana kuti hautori mari nokuti mari ndeyedu tese. Ndobva ndibata ndobva ndirova ndobva ndityora ruoko ndikarapiswa nekambani yeVenisi Mine. Ndadaro musi wa 15 October akandidzinga pamba akati ibva pano. Ukasabva pano ndichakuuraya ndikuona ndakambokutyora ruoko. Zveshuwa ndakasuduruka ndikaenda pane imwe plot ndikanoloja kwemwedzi mitatu kubva kuna October ndichimirira kuti vana vavhare chikoro December ndichaona ndoita sei ndichiita maricho. Ndobva ndati handingamhanyi kunomhangara maintenance ega ndimire semunhu wandakabereka navo vana chandipa chikafu. Haana kundipa chikafu ndikadzokera kupolice ndikadzamara ndaenda kumaintenance ndikanomhangara maintenance ndine vana vaviri ane 11 years neane 6 years vakomana. Saka vari kubhadhara maintenance. Imi nyaya yenyu ndeyei dambudziko renyu ramukuchema? Dambudziko rangu randiri kuchema mambo nderekuti baba takasiyana nezvinhu zvangu hembe dzemukati dzekunze dzese handina chandakakwanisa kutora nekuti zvese ari kuramba nazvo. Takavaka imba takaenda kukota akanzi ipa mukadzi make agare nevana zvese ari kuramba nazvo. Mune imba kupi? Kuwindmill. Uko. Saka akabva afonerwa nagogo vangu zvikanzi kufungeni nyemhuru akati nini ndakatoita move on ndoda kuroora. Zvikanzi haugari nemukadzi muzukuru wedu asati atora zvinhu. Zvikanzi izvo handikwanisi kuita sekudaro nekuti ndakatoita move on. Saka hapana. Imi muri kudii? Ini ndikudawo zvinhu zvangu zvaainazvo. Zviwa zvamwe. Nekuti akandidzinga. Chii chikunetsa? Eh, nyaya pairi apa ndeyekuti patakakanogara kwakanogara kwakanogara mwana aiti akabva kuchikoro vaimuti enda unotora sketi yangu mangwana inotora bhurauzi rangu saka ndabva ndati kune mwana aiwa usatore hembe ndobva ndavafonera ndikati Ndati hembe dzese demand yavo vanhu vari kuchema. Eh, vari kuda zvinhu Saka chikunetsa chii? hapana Saka zvinowanika. Ah, zvinhu zvototoreka kukoti chero nhasi zvinototorwa Eh, Anondipa gupuro eh. Anzi hamusati Akaramba mawandirwa. kunipa gupuro saka ndandaya kuna mambo kuti ndibetsereka nawo andipewo gupuro. Ko pamwe anokudai. Ah, chinoratidza Kuda mukadzi. kuti mambo. Eh, anotaura ega. Haidi motaurawo zvenyu anotaura zvangu. Mambo iye ane zvaanofunga munhu mukadzi. Chamwari mukadzi wako uchiri kumuda here? Mambo pane zvakaitika. Mukadzi uchiri kumuda here? Kutukana kwete. Kwete. Saka wamunzwa chichemo chake. Eh, ndachinzwa. Imi muchiri kuda murume? Ah, inini murume ndandichimuda but nekuda kwemashoko ataura ndingapikisane naye mambo. Hanzi kudiwa zvimwe. Mambo ini ndine chikonzero. Chii Kuti chakaita? ndizotaura zvandakaita seizvo. Yava kuita sei? Eh, eh, mai ava vane vanhu vavaidana navo kuVenus. Ndaivatsura, ndichivatsura ndakapedza ndatozoudza mama vavo mubereki. Ukavabata here? Ndakaudza mubereki eh, because pane pandakazovabata mushure mekunge ndaudza Vabata mama. nemunhu. Ndakatosvika pavari ndikatovabata vari parengi ndikatosvika ndikatoti kune munhu iyeye Kana ari parengi anenge abatwa. Aiwa mambo munhu iyeye ndiwo ndaigara ndichivaudza nezvake vachifonerana vachiendesa chikafu kune munhu iyeye chibva kubasa vaona vachitotakura chikupu chemaheu nechikafu vachiendesa kune murume iyeye Nyaya yemaheu iyi. Handina zuva randakaendesa maheu mambo ndiri munhu ndaitengesa makoloni mvura zvese saka ndaitengesera parengi asi iye ndikutoshamisikawo vabereki vangu vari ipapo haana zuva rakaudza mai vangu vakandibereka kana hanzvadzi yangu kuti ndakubata nezvakati vari kutozvinzwirawo pano iye dzimwe nguva hameno pamwe pano akavaudza vabereki vangu but vabereki vangu vanambotaura saizvozvo iye ndiakutofrema nyaya. Iwe wakaroora here izvi? Hongu ndakabvisa zvandakabvisa but handina kupedza. Baba ndichakufonera ini. Ah, saka manzwa pfungwa yana yada kuramba mukadzi. Saka endai munoprepare zvinhu zvamu zvekumubhadharisa mozoyana zvekumudai. List yanga iriko yauya. Saka mupei. Mupei muranga. List, list, ndakaiona. Irumu. Maiona? Iri mubhuku. Ivavo pamusoro ipapo. Mupei muranga. Ivavo vanga vagara nelist ravo ravanotoziva. Mune vana vangani? Tine vana vaviri mambo. Vana rudzi. Vana vakomana. Vakomana chete. Hongu mambo. Saka uri kuda kuzoramba mukadzi rini? Munozoronga mwoyo kana mafunga kurambana zvechiva zvinhu. Tokuudza zvamunofanira kubhadhara mune vanhu. Zvanzwa here? Eh, kana wazoshinga. Asi tiri kukurudzira kuti kuramba mukadzi akunonaka nevana vamunavo. Mambo ipapo Hama dzako dziri ndakana sisi. Sisi vacho vana vorambana here? Nyaya yavo yanetsa yacho vanenge vari kuita sinotarisai Hatikuti asikana mazozvifunga here? Uyo anofanira kuziva zvaanofanira kubhadhara kune vanhu. Ya? Kana muri kuda kurambana, munozouya murambana. Asi kuramba munhu haisi nyore, unofanira kuti kuzvarwa kwakaita chii? Nhasi mbopiwa litsi mwiri, munofunga nezvayo, munobva padhuze pabhinyisa, ndokuti vape date wavo tizoona but uyo anofanira kubhadhara manje ko zvinhu zvoda kutorwa rini Ah, ipapo pamunouya papo atanzi chero nhasi saka ndachikundotisa ndanotora zvino andipo bhuku Pamusoro yemambo. Eh, mutorira aiwa iye atanzi chero nhasi ndogona kurapa bhuku rose kutaura kwaita saka ndachiti Pamaroro ari panapa hapana rusambo apa. Aiwa pavanhu varambana kavanhu kana varambana totakuta totakugurira Vana manje. Totagurira takuda zvinoenderana nevanhu varambana. Ari kuramba mukadzi. Kana akangomupa bhuku tobva tarivhara harichashandi. Ndiri mumatare pamwe ndikufonera vanhu. Mukadzi abvisa bhuku. Takumudza zvaanofanira kubhadhara. Akubhadhara vanhu. Iyo list iyo ndeyevanhu vanogara vese. Inonzi inogona kupera vachembera ichibhadhara. But kana varambana takuti bhadhara chi? Makubata. Iyo mamuchichema kuti takavaka tikadii? Kuye vaita anoita nezvazvo. Kune matare anoita zvekushandisa vanhu but hatisiri isu zvodei. Isusu hatina hatisviki ikoko. Isu tinoda vamwe muchiwirirana sezvo mati kune zvinhu zvangu eh, eh, hande muto. Handika. Nekuzoti pane mutsimba wekuti ari kuti ah takashanda sei takati zvakuda.